Kweduno mabuja akanaka tauya nokudya konzewe kwanyasi zuwa rochigumi noshanu mumwedzi waMbudzi. Ipapa Amosi Chibaya aramba akakomerewa mujere mhanduwe agunza atobenhuke kudare zuwa rochimakumi mairi nosere 28 November pachirungu. Pakaita kunyangariwa rekai tione kuti zvinotekaira sei ipapo. Ukowepo kare nyaya yaJohnson Timba iribe kupuwa mutongo wayo kwaino mutongi anonzi Kasam Ncube aiwa ndichiri kuerenga mapepa akaisiwa ese kuti ndizive kuti ndopa mutongo wakaita sei. Ngawabenhuke zuwa rochimakumi mairi nombiri mumwedziwo unopo kare. Pakaita kunyangariwa mabuja unoita kuona kuti zviri kuramba zvakawatsitsirira. Izvezvi tikatolinga nyasi kwaburika kutoti uyu ari muteedzeri wameya wokubulawayo Kanzura Edwin Jofu pokare naMpumelelo Moyo vaivasungiwa nemapurisa anonyaya yekuita kutora chimanja mubudu chomari inosvika zviuru makumi mairi zvomari yekuAmerica $20,000 pachirungu. Rekai tigoramba takaisa dziso ipapo tichiona kuti zviri kutekaira sei tinenge tichizokunyepai. Nyasi kumusangano ZANU-PF dunhu roHarare waitiwa kwaita kunyirana kusvinu zvimbokoma mhanduwe ndo zvaita kuchinjaniwa ipapo zvaita kunyangariwa ipapa apa wari kuhwirana wamwe wari kuti nga 2030 wamwe wari kuti hwiba 2030 zviri kudikanaba mabuja pakaita kunyangariwa unosaya kuti kohokona wari kuramba wachindosimbirira 2030 iye munangarwa wacho ari kunze akaramba kuti ndiri kuzvidaba izvozvo. Kunorekai tione ipapa patozonyorewa tsamba yokuti yanyoriwa naFundukwa ari ndiye kwai munhu anosachigaro anoita kuringa zvokuti vanhu varambe vakaita kuti tasa mugwara romusangano disciplinary committee pachirungu. Kuno anyora tsamba akaisa mazita wavanhu vakafanana naGodwin Gomwe, ana Kambumu, ana Mutero, ana Chimanyiwa naana Manungo wese ipapo waisiwa mazita ipapo kwai wareke kuita zvauri kuita izvozvo. Wendo huno rekai tione kuti zvinosvika papi nokuti pakaita kunyangariwa chaiko charamba edu takaisa dziso. Ukuwo Mike Chimombe naMoses Mpofu wachakaita kutsitsiwa ipapa wagotoreketa kubudikidza nogwetarawo kuti isusu tiri kumanikidziwa tiri kuitiwa so kuunziwa kudare nonyaya yekuti takaburitsa zvinhu zvaitanika pachena kuti mari yakajiwa sei. Ukaona vanhu vachibvuma zvakadari zvimudare wotoziva kuti paita kunyangariwa nokuti wari kuti topfa tese chere kana kuti wari kuedza kudini nokuti apa kadai wari wamwe waitozviona kutoti ndiwo wari kupfa wega apa. Uyu my son aiva ari kuuya ikweyo ari kuvabata pakati pavo ipapo asi rekai tirambe takaringa penu wane zvimwe zvavari kuda kuzoita pamberi pavo. Nyasi kwaparuwa zviri pamutemo navamunangarwa nzvimbo dzokugara dzevafundi vefundo yezvikoro zvepamusoro student accommodation city pachirungu. Tikuti makorokoto waita tusvinu tokuparura asi zvinoramba zvindohwadza ipapa kutoti mari dzacho dzinenge dzichiitai kuti vanhu vazogone kugara zvichiita zvesvinu pokare nokuramba zvakachengetedziwa pariba anozoziva kuti zvinoramba chire zvakachengetedzeka ipapa. Rekai tirambe takaringa. Nyasi mukuita kunoda kuti vanhu vese wavhunduke wiki nerechivhayo kwai agoti inini ndichabisa mari yomubvana akaisiwa padandemutande naHope reching'ono kuti ari kutsvaka mari inoita zviuru 10 zvomari yekuAmerica $10,000 pachirungu kuti aende kovhenekiwa nekuvhiyiwa mwoyo kuti urapiwe. Kwai ada kuenda kuIndia. Rekai tizvione ipapa tinotorova manja kutorova kanhondo kuti maita mhanduwe kana taboya taziva kuti mubvanayo aenda zvovanhu anokona kundoreketa asi obva areka kuzoita. Rekai tirambe takaringa. Pasi rese rikuita kuvhiringika ipapa nokufara
kufarira mbasha yakapfekiwa naiye Sakile Dube yanzi national dress pachirungu, kwai mbasha yonyika mhanduwe iriyo gondo riri kubhururuka. Aiwa akanhadzira mbasha iyo anonzi Jasper Mandizera, aiwa tiri bezera naye, iye akaita kunyangariwa. Kwai musosondo kunguva dzomambakwedza chairunyanhirire kuma4 ndipo vanenge vari kuita izvozvo kuimira vachipinda mbasha dzavodzo. Tiri kumushuira tuzvino #go Sakile go. Rekai tirambe takazviringa. Ipapa kwai kuno magonyeti mairi kunyabhira kuku aita kutungana zvavo wakomana pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takazviringa. Mapurisa aribo kuzonyatsoti nyepa kuti pano wapfa chere nokuti pakanyangaritsapo. Ipapa tichiringa iro kutekaidziwa kwemari muHarare kwakamirira kwai kanzuru yakuda kutoti iise rimwe dhora pokare kuwanhu wese padzimba dzese dzemuHarare kuti kwai dhora pamwedzi mubodzi kuti kwai yokuti kana paita njodzi wauye kobatsiriwa, emergency fund pachirungu. Vanhu vanoita muyembe musvino. Ipapa vari kuti kwai nokuti tino motika dzinotakura varwere dzinokwana ina basi dziri kusenza, saka tinenge tichida kuti mari iyo ikauya tokona kuzotenga dzimwe nokutenga dzimotika nokudii. Mabuja vanhu vanojairira. Kujairira kuzvino zvinoda kurambiwa chaiko, kurambiwa kure zvireke kumbosvika mumhera medu chaimo tinozvidaba. Nyasi mugwicho wampekezela mpoko sikoqela mpoko agoburika ari kureketa kuti kwai muzvinafundo Watchman Ncube wakamubira mari yache yaanga bhadhawa paakatengesa chikamu chache chokuchopis hede. Rekai tirambe takaringa. Ipapa kana chiri chokwadi tiri kundofunga kuti rekai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvipetera papi, asi kana chiri chokwadi manyadzo makuru chaiwo kuna iye Watchman Ncube. Kwai Zimbabwe yatamba nokinya ikaita kuhwina kuenda mberi kumutambo uchaitiwa kuMorocco gore rinouya kutanda kwegore. Kuramba tichiti makorokoto waita kabodzi nokinya nyasi. Izvozvi aiwa zvisvinhu zvakanaka, toramba tichindozvitenda. Mangwana kuri kutamba Ngezi Platinum noDynamos kuBaobab nguva dzonhatu dzomasikati. Rekai tigoona kuti mbani anenge achizohwina ipapo. Tinenge tichizokunyepai. Tikaringa dzirikitika pasi rese racho riri kutandira muSouth Africa. Izvezvi muSouth Africa kwai anonzi Maya Leroux anga ari ndiye ariko iko kuna ana Sakile kuku akamirira nyika yaSouth Africa. Ati ndahwara ndichazvikona babuja. Idina yawe unobva waita kuona kuti pano zvikukutu zviri kuitika basi. Hino kuti zviri kumboitika ticharamba takazviringa. Ukuwo Taabileyoka agobhadharisiwa mari inoita zviuru zvomari muSouth Africa R500,000 500,000 pachirungu nokuti agonyepera kuti kwai ndino PhD rozvoupfumi, PhD in economics pachirungu. Unosaya kuti kohoko naye vanhu vavo vachitoita kubva waida kuita kumanikidzira zvese pese uchibva wada kutokona kuti ndikwanisiwe ipapo kuti ndinzi ndino PhD. Kana uri beka uribe mhanduwe wandofananawo namhanduwo nhau. Unobva waita kuzvisaya idi. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi chaipo. KuMozambique kwai nyasi ndozuva ravari kumboigumisira kuita zvokuratidzira wombotura kubefura chaiko mazuva 4 wozosimudzira pokare. Wabi yedu wakarongeka. Rekai tirambe tichizviona kuti zvinosvika papi. Kureketa kuno vanhu vatori mukuita kutekaira chaiko wachiita kuratidzira kusvinu. Rekai tirambe tichirenga tichindosvira kuti vanhu vareke kupfa. Ipapa apa kuno vanakadzitape wairiwo kuSouth Africa vanoti Bongani Siziba Pokare naSibonelo anonzi Sibonelo
Mchensipe kwai wari kusaika, wari kuzikana baa kuti wari kupi. Yei, pakaita kunyangariwa manduwe, unoita kusaya kuti kohoko naye wakomana dai wandowaburitsa kani kana wari kuziva kwaari. Rekai tirambe takazviringa. Kwai wangu waripo kuMozambique wari kutora nhau kutapa nhau kuri kuitika ikoko kuribe kufadza vamwe. Rekai tirambe tichiringa kuti zvinosvika papi. Wamuseveni kuUganda kwai wagosungawo vamwe vanhu wakavabaya nomuseve chaiwo kuti wareke kuramba wachindoreketa zvawanga wachireketa zvakanyangaritsa pamusoro pawo Wamuseveni paTiktok. Wakomana ukaona zvadari muAfrica muno pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe tichizviringa asi zvinorwadza. Wamwe vanhu vanombiri vanomukurumbira pasi rese vari kuramba vachindoti isu taakusiya dandemutande raElon Musk roTwitter yakunzi X. Kwai ipapa vari kutoti haiwa bati uchazvida vari kunyanya kuita kusikinya tokono. Kuno heno kuti zvichaita kuti aite mari shoma chere. Ticharamba edu takazviringa izvozvo nokutoti mumbi yedu uyu aiwa anozvida fani, anobva atoita hopfini hwokusvotesa chaiko kuita kunyon'osva kusvinu. Rekai tione kuti anoperera papi. Ipapa peno zvichamuhwadza heno, ticharamba takaringa. Kwaiwa China wavhura nzvimbo nhandare yozvikepe kunzvimbo yoChangi kuPeru. Tukuti makorokoto. Kwaiwa China wagoisa mabhirioni 3 anochidimbo 3.5 billion US pachirungu umari kuti wawake nzvimbo iyoyo nokudidi kuno ndotusvinuka auto. Rekai tirambe tichiwarwira manja, wari kuziva izvo ari kuita. Mitambo yobhora yoAFCON kureketa kuno kwai ipapa South Africa, Nigeria, Tunisia, Uganda, Gabon, Ivory Coast, Equatorial Guinea, Mali, Comoros, Zambia ndo dzimwe dzonyika noZimbabwe musakanga mweZimbabwe. Kwai ndo dzimwe dzonyika dzinenge dziriko kumutambo uyu. Zvakanaka izvi, rekai tizvione kuti zvinoperera zvakadini, asi tiri kuramba tichizvitenda idi ndo kuita kusvino kurambawo tichiverengiwa pano vamwe kudari. Tiri ipapo mabuja kwanyasi. Rekai tigumire pano ndini wenyu Mhanduwe Onhau.